mweya wakachena mundikombolerenyi kuti moyo wangu ucha kukudzangu watese ndidzidzisenyi kukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mwitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemwi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri ndakashira mutsa wenyu ndinomuitirenyi ndipenyi kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kuva munzira yenyu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu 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 tinodarimire motora kapenye eravachene rakaitavade dengane kushinga mudambudzo uripiko mweya tenzi wakashingisa Abrahama wakapawisa pa urowa mupasimba redeng simba simba o simba Elijah richi poere nasi ora kapenye esamosisi ora pajobom orukuri tensi tonde ranyi kare emuti penyi tsitsi apo otomu panyi moyo oti Baba wedu vari kumusoro kudenga panguva dzino dzemangwanani tinouya pamberi pechigaro chenyu uye munamato wedu uri kuti ndinoda rimi remoto. Rimi remoto rakapenyera vatsvene rikaita kuti vadedenga nekushinga mumatambudziko. Mwari tinobvunza nekukumbira, uri piko mweya tenzi? Riri piko simba tenzi? Simba
Simba ramakapa vana Elijah. Simba rakapfawisa vana Pauro. Simba rakapenyesa vana Moses. Simba rakapa Jobho rukuriro. Ko tenzi harisisipo here nhasi? Tenzi tonderai kare, mutidire mweya wenyu. Tenzi tonderai kare, mutidire mweya wenyu. Apo zvatakukupai moyo, tenzi tonderai kare, mutidire mweya wenyu. Spirit of the living God, fall afresh on us this morning. Spirit of the living God, fall afresh on us this morning. And Spirit of the living God, fall afresh on us this morning. In Jesus' name we pray, amen. Amen. Kwazwai vana va Mwari. Ndokukwazai mose muzita ra Jesu, amen. Mufaro wedu mukuru muzuva ranhasi, kuva pano uye kukoverana pamwe chete mukudzidzwa kweshoko raMwari. Tinonzwa kuno kumberi takadukupiswa kwazvo nekuda kwevakuru vatikuta pazuva redu guru ranhasi. Ndanzwa zvichideedzerwa, ndawanawo mukana wekukwazisana naishe wenzvimbo ino, Chief Rukweza. Mwari akukomborerei. Deno kubata kwekutonga kwenyu kungaite mbiri. Madzishe mamwe ose muZimbabwe azive kuti kwaRukweza kuna mambo vanotya Mwari. Ndekuda kwekuti matikutawo pachirongwa chanhasi. Ndanzwawo sadunhu venzvimbo ino vari pano, sabhuku Rukweza muri pano. Mabhuku mazhinji muZimbabwe, asi ndinodavira munzvimbo ino ndo muna sabhuku vari kupfugamira ishe wemadzishe ose. Nekuda kwekuti maita saizvozvo, Mwari ngaakukuitireiwo nyasha. Ndanzwa kuti zvakare pane vatungamiri veungano zhinji, vose vaungana pano nekuda kwekuti tiri kudeedza zita raMwari. Mwari iye ane zita ratiri kudeedza muzuva ranhasi, dei anga kukomborerai nemhuri dzenyu. Mugore richaita nzara muno kwaRukweza mumunda menyu ngakuwanikwe goho. Nekuda kwekuti makoshesa kuuyawo panzvimbo ino pari kusimudzirwa zita raMwari. Pane vabva kumasangano akasiyana siyana nevamwe vasina kana kubva kune rimwe sangano, asi vanoziva kuti takasikwa naMwari. Nekudaro muri pano. Mwari wekudenga paanorangarira vake ngaarangarire nemiwo. Saka toda kunamata kuti muzuva ranhasi patichabva pano, tibve pano tose tawana zvikomborero zvakatiringana. Regai ndikudeedzei kubhuku yamadzimambo, nekuti tatsikwawo nemadzimambo nhasi. Saka zvakafanira kuti tiwane nyaya yedu kubva kubhuku yamadzimambo. Madzimambo ekutanga chapter 18. Madzimambo ekutanga chapter 18 ndichaverenga vhesi ya 21. Ichava nhanga vhesi rezuva ranhasi. Bhaibheri rinoti, zvino Eria akaswedera kuvanhu vose akati, mucharamba muchifunga mifungo miviri kusvika rinhiko? Kana Jehovha ari Mwari, mumutevere; kana ari Bhaari, mumutevere iye. Asi vanhu havana kupindura shoko rimwe chete. Musoro wenyaya mangwanana anhasi obva ati, kusvikira rinhiko? Ngatinamatei. Baba muri kumusoro kudenga,
Mubvunzo waiswa pamberi pedu kusvikira rinhiko. Tine mifungo miviri. Tinonamatira kuti muzuva ranhasi, kana Jehovha ari Mwari, tibve tasarudza kumutevera. Uyu ndo munamato wedu, nekuti hakuna imwe sarudzozve ingakunda iyi. Muzita raJesu tinonamata, amen. Now nyaya taverenga pana madzimambo wekutanga chapter 18 kuti tinzwisise yose zvakanaka. Dzokai neni pana chapter 17 ndichaverenga vhesi ya 1 kusvika pavhesi ya 3. Bhaibheri rinoti zvino Eria muTishbi waigara Gilead wakati kuna Ahab, naJehovha mupenyu, Mwari waIsraeri, iye wandimire pamberi pake, hapangavi nedova kana mvura makore ano, asi kana ndareva ini. Zvino shoko raJehovha rikasvika kwaari richiti, chibva pano uende kurutivi rwakumabvazuva undovanda parukova Kereti ruri pamberi paJorodhani. Mwari akomborere kuverenga kwezwi rake. Now nyaya iri pano pana madzimambo wekutanga chapter 17 ndeya muprofita waMwari anonzi Eria. Now kuti munzwisise kuti Eria anoprofita munguva dzakaita sei, anouya kuzobata basa munguva dzakaita sei, zvinoda kuti tihwisise kuti rudzi rwaMwari runonzi Israeri panguva iri rwakanga rwatiza kunamata Mwari, vakanga vava kunamata zvifananidzo. Vakasiya Mwari musiki wakasika denga nenyika, vakatanga kunamata zvifananidzo. Vakasiya Mwari akasika iwe neni nemufananidzo wedu, vakatanga kunamata zviumbwa nezvinhu zvakagadzirwa nevanhu, vakasiya musiki wazvose. Saka panguva iyi Israeri yakanga iri pakutsauka kubva pashoko raMwari. Panguva iyi Israeri yakanga iri pakutsauka pakusanamata Mwari. Vakanamata zvinhu, vakanamata nevanhu, vakanamata nezvinhu zvisingafemi, vachisiya Mwari musiki, Mwari wedenga nenyika. Saka mukaicherechedza nyaya iyi muchandoona kuti chimwe chava Mwari vainamatwa panguva iyi zvakanyanya nekudzika kwazvo akanga ari ainzi Bhaari. Saka panguva iyi vaIsraeri vakanga vazhinji vavo vakanga vatsauka pakutenda, vakabva pakunamata Mwari wedenga vakanamata vamwari zvikuru vainzi Bhaari. Saka Bhaari paainamatwa vaIsraeri vaitenda nekubvuma kuti Bhaari ndiye anonayisa mvura. Vakakanganwa kuti Mwari ndiye anonayisa mvura. Vakakoshiwa kuti Mwari kana tida kuti mvura inaye, kana tichitsvaga goho, kana tichitsvaga kukohwa nhasi, hatiende kundokumbira mvura kuna vaMwari, asi kuna Mwari wekumusoro kudenga. Saka panguva iyi Israeri yaitenda kuti Bhaari ndiye ainayisa mvura. Saka ndiye aikonzera kuti pawanikwe goho, ndiye aikonzera kuti mvura dziyerere. Bhaari ndiye aikonzera ndozvavai vakakanganwa kuti Mwari ndiye anonayisa mvura. Vakakoshiwa kuti Mwari kana tida kuti mvura inaye, kana tichitsvaga goho, kana tichitsvaga kukohwa nhasi, hatiende kundokumbira mvura kuna vaMwari, asi kuna Mwari wekumusoro kudenga. Saka panguva iyi Israeri yaitenda kuti Bhaari ndiye ainayisa mvura. Saka ndiye aikonzera kuti pawanikwe goho, ndiye aikonzera kuti mvura dziyerere. Bhaari ndiye aikonzera ndozvavaigamuchira zvaita kuti chibage chiwanikwe munamata zvisingafemi nezviumbwa. Elijah ndokungomuka achibva kunhu kusinganzi kunhu, coming from nowhere. Saka Elijah ukaverenga vhesi ya 1 pana chapter 17 kurongonza Elijah muTishbi, baba havataurwi, mai havataurwi, kuti aibva kupi hapana kwazvinotaurwa. Kungotaura kuti anga angoriwo Eria wakanga asina background, wakanga asina CV aitaurika. Regai ndikudzei vana vaMwari, hazvitsvagi vanhu vane mazita kuti timire titaure chivi nezita racho. You can come from nowhere ugobva kusina zita, kuseri kwekuseri kwachakasara, asi unogona kumirira Mwari uri wanarega. Unomirira Mwari uri wanarega. Hazvitsvagi vakabva mhiri kwemakungwa,
nevakakwira ndege, nevari kuchirungu kumagetsi. Pano paseri pegomo nepaseri perukova ndo panogona kuwanikwa vanomirira Mwari nekusingaperi. Kuti izvazvo ngararami nekusingaperi. Vanhu havangabvi pamberi pekutenda nekusingaperi. Ndichamirira Jehovha nekusingaperi. Saka Elijah pfacha ndokubva asimuka. Iyi ndotapirirwa ndega iyi pamusoro imadzimambo ari pano, ndogona kungotapirirwa ndiri panapa. Saka Elijah angoti achisimuka akananga straight kumba kwamambo. Straight kumba kwamambo. Hapana machinda akakumbirwa kuti ndokumbirawo kumbondoona mambo. Hapana gogogoi pamusoro ishewe, pamusoro ishe ndasvika pano. Mambo wenguva yainzi Ahabu akashamisika kungoona jinda raMwari rakanga ratumwa naMwari ramira pamberi pake kuti machinda amambo anga ari kupi. Ameno. Kuti vakomana vanochengeta vesecurity yamambo vanga vari kupi. Ameno. Pagedhi ameno pakasiyiwa pasina ruzhowa here. Mambo vakangoona pachigaro pamira munhu pamberi pavo pfe. Elijah anga asvika. Zvikanzi handityi mambo wepande rino pasi. Zvikanzi achitaura panapa, ini ndinopika naMwari wandakamira pamberi pake. Iyi vhesi hamuna kuiwai. Zvikaina Elijah naJehovha andimire pamberi pake. Now Elijah anga akamira pamberi paAhabu. Asi haana kutaura kuti nemi mambo wandakamira pamberi penyu. Pakanga paina mambo anga asingaonekwi. An invisible king akanga akamira pamberi paElijah. Ndiye akatsanangurwa pavhesi ya1 kuti Mwari wandimire pamberi pake. Ngandikudze timire pamberi pamambo wenyika ino yose. Mwari wekumusoro kudenga. Nyika haingamuoni tichipengereka kudai seZunde. Ndenyaya yekuti timire pamberi pamambo Mwari wekumusoro kudenga. Wamusingaoni newamusingazivi. Zvikanzi naMwari wandimire pamberi pake akuzonai mvura, no rain. Elijah akaenda kundokiya pamukova wainaya mvura kuti vazive kuti ane simba ndiMwari haasi Bhaari. Kuti vazive kuti anonaisa mvura haasi Bhaari asi ndiMwari. Saka rwendo rwaifambwa naElijah akananga kuSamaria kwanga kuina mambo Ahabu. Aifamba achiyambuka nzizi dzakanga dzichiyerera mvura. Akananga kumusha wamambo, kupalasi yamambo. Akati asi ini handivhunduke nekuti ndimire pamberi pamambo. Achiona nzizi, achiona zvinoyerera, achiona ugreen, achiona zvese zvakati chechetere. Akati izvizvi nekuda kwaMwari andinomira pamberi pake zviri kuzooma zvese izvi kuti muzive kuti kudenga kuna Mwari. Nemvura izonai pane Mwari paachabvumira kuti mvura dzeupenyu hwenyu dzimbomira kunaya kuti muzive kuti anonaisa mvura ndiMwari wekumusoro kudenga. Vazhinji takaisa vimbo muzvinhu, takaisa vimbo mune vamwe vanhu. Mwari achambomira kunaisa kuti muzive kuti kudenga kuna Mwari. Ndokubva angosvika. Saka Ahabu achiri pakati pekuedza kuvhunduka, hana yake ichirohwa nehana. Hana yake ichirohwa nehana. Mukomana anga atopedza kudeliver message, anga atotenderera akutodzokera, akutobuda akutorova pasi mufundisi. Vakomana ndofunga vepamagedhi pavakada kuti batai munhu anga apedza kudeliver message yekumusoro kudenga yakanga yabva kuna Mwari wekumusoro kudenga. Achipedza kubuda Mwari ndokutaura naye zvakare. Zvikanzi Elijah munhu wangu, simuka uende zvino parwizi kerete. Saka ukafunda vhesi ya3 Bhaibheri rinotiko Elijah wakati akuzorine mvura kusvika inini ndataura, kwete kusvika Mwari ataura. Saka paanoti kusvika ini ndataura, denga rinoita problem. Kunodaidzwa emergency church board kuti mukomana ari panyika wataura akati panyika inoi hapachazorine mvura kusvika iye kwete imi Mwari mataura. Saka parikuda kuitwa programu yekuchengeta muromo waElijah, nekuti muromo waElijah ukaparara hakuzorine mvura. Saka denga rinoita programu nekuti kunyangwe ngirozi yemvura inozotsvaka kuti komakii aenda kupi. Inoudzwa kuti makii emvura for 3.5 years anenge ane mukomana anonzi Elijah. Saka mukomana uyu akaparara namakii, mvura haichawanikwi panyika zvachose. Saka muromo waElijah unofanira kuchengetwa. Saka Mwari anoita program nekuti Elijah paati kuchava nedrought, iye ari musituation yedrought. Saka kana drought raizouraya vamwe,
naiye aigonawo kufa naro. Saka paida kuchengetwa Elijah kuti agozogona kutaura kuti ngakuchinaya. Denga nhasi rikagara pasi, chii chauinacho chaunotaura chingaita kuti denga riite church board, rigare emergency meeting, riti muromo wako unoda kuchengetwa nekuti une shoko raunaro. Saka Elijah denga rinoita program roti vakomana manyai nemukomana pabhuruku. Mukomana ndobva aiswa pabhuruku, nyika ndobva yatanga kuoma, but paari pane katsime kane mvura. Kukanzi denga rakuita program, kunofana kubikwa kudenga kuti mukomana achengetwe ari pabhuruku. Zvikanzi saka koenda ani, Mwari anobva ati no, hazvinetsi, kunoenda makunguo. Ndine problemu neshiri iri kutumwa kunofidha Elijah, nekuti shiri panguva yaNoa takaituma ikarega kudzoka. Kona useita kutuma gunguo kuna Elijah. Muripo ere chamwari. Mwari watinonamata ndimwari wama-second chances. Mwari anotipa mukana tomborasika, but nyango tikarasika Mwari haasi munhu akadaro, nekuti Mwari unoshuvira kuti vanhu vose vaponeswe. Saka nyango patinorasika paya, Mwari haatirasi, unotitevera otipa zvomwe mukana. Saka unogona kumbomitiswa nhasi zvoita sezvaramba, Mwari anokuda wakadaro. Kune vanopinda mukati medzimba dzen'anga, Mwari abve atovhara musuwo wake, anoti kwete, rega ndimutevere zvakadaro, mukana wokuponeswa uchipo. Saka Mwari ndimwari wama-second chance. Saka gunguo riri kuita program rekuenda pabhuruku. Saka Elijah anongona chikafu chichiuya negunguo. Ende imwe problem inoitika, makunguo kumanzwisa kwandinoita anouya pane zvinhu zvakaora. Saka kune vaitsvaka Elijah, vaiti vakaona makunguo achiti gwegwe apo, vanoti uko hatindi, kune zvakaora. Nyambisirwa Mwari akachengeta muranda wake. Kune zvimwe zvinhu vana vaMwari zvokuti tikazvitarisa zvinoita sezvakaora, iri programu yaMwari yokuponesa. Saka mutaona vakomana vari kuHarare vanogona kutofona kuti mai takatumira shuga, kosei muri kuti shuga yapera? Imoti kondine vana, voti takambokuudzai kuti vana vamunavo. Vana vakumitiswa achidzoka pamba, hanzvadzi munodzirega chiunza vana pamba, ndo vari kupedza shuga. Zvoita sepurogiramu yezvinhu zvakaora. Nyambisirwa mwana iyeye rimwe zuva anokuisai pabhurukwe. Iyeye mwana uyu wamuri kuti mwana uyu wakarambwa akasiwa, mwana wemusikana akasiwa, vakomana vachifona vari South Africa, muri kunetswa nemagora ari kugara pamba, asina vana baba, asina nhoroondo ingateerwa. Vana baba vacho vari kupi? Madima aisa vana kuna baba vavo. Imochengeta moti vanangu, handifambi nevana vakabereka, kokwa changu kungopasadza. Ivo vopopota vakomana, ngaindikuudzei vana vaMwari, rambai muchichengeta. Iwaya anoita seakashoreka, anoita sekuti makungu aya rimwe zuva rinokuisai pabhuruku iri. Saka zvakashoreka zviri kuita sezvakaora ndo zviri kushandiswa naMwari kuti zviende pana Elijah pabhuruku. Saka gunguo riri kuenda nechikafu richinofidha mukomana, but kana pane nyaya yandinofarira, Elijah haasi kuisa vimbo pagunguo, ari kuisa vimbo panotuma gunguo. Ampo Elijah haana kuisa vimbo pagunguo, but akaisa vimbo pana atumira gunguo. Tine dambudziko remaparents anongoisa vimbo pagunguo. Kana Mwari akataura nemwoyo wemukomana, mukomana akarangarira kuti kune mubereki akakutumirai chikafu kupera kwemwedzi, Mwari haana kuti chinamatai mukomana, tendai wakasika mukomana. Saka kune vamwe vanenge vasingoti kuvadza pari kwesa, ndine mwana wangu ari kuHarare, ndine mwana wangu ari Joni, motadza kutenda akasika neanochengeta mukomana ari kuJoni kuti arangarire kuti kupera kwemwedzi kune invocation inofanira kuenda kumusha. Saka Elijah akati no, makungu aripo zvawo, pati vimbo ndinoisa pane atuma gunguo. Saka Elijah, vana vaMwari, mukaverenga nyaya iyi, mukomana ari pabhuruku,
Bhaibheri rangu rinoti bhuruku rakaoma. Muripo chechamwari. Komana ndopaira ramari ari parwizi achirarama nemvura iripo, but rwizi runooma. Ngaindikuudze vana vaMwari, ndaona muna mambuya ari pabhuruku muno. Ndangachiona dzimwe wifi dzandaona muno, unoona kuti shuwa imbuya iri pabhuruku, nedzimwe foni dzandaona muno, unoona kuti shuwa munhu achiri parwizi. Asi regai ndikuudzei, rwizi nerimwe ramazuva runooma. Saka Elijah dzaifara dziri parwizi dzichinakirwa neparwizi, dzichinakirwa nemvura, but dzaingoziva kuti kunyangwe rwizi rukaoma kune mukuru akandituma pano, ndiye unochengeta. Saka dzakakosha vana vaMwari, zvakanaka zvisina kunaka, rangarirai kune unochengeta. Kune dzimwe shasha dzinotori pano dzaimbovawo pamvura, but mvura yakaoma. Taidziona pari kwezapa, paiuya bhazi chiuya nebhara kuzotakura baba vabhajoni, but nhasi zvakaoma. Vanoenda paguva vozendama vachichema vari paguva vachirangarira taimboonekwawo, but rwizi rwakaoma. Pane vana vasikana vari pano nevana vakomana vaidzidza kuzvikoro zvinorema, vabereki vachiripo, vaivapo pabhuruku, but nhasi vanoshayirwa mari $15 yepatemu, rwizi rwakaoma. Saka Elijah aiva namazuva ake, aifara ari pabhuruku zvichafaya, but rwizi rwakasvika pakuoma. But Mwari ngaatendwe, Elijah anga asina kuisa vimbo pabhuruku. Elijah akanga akaisa vimbo pana akasvika. Chinodiwa vana vaMwari ndechekuti pazvinooma ngazviome akasika aripo. Elijah zvakasvika pakuoma, but akasika aiva muprogramu. Saka kana Mwari achitendedza murume kuti afe, rwizi ngaruome, but akasika ari muprogramu. Kana Mwari akatendedza kuti vabereki vazorore, ngavazorore, but akasika ari muprogramu. Nemhaka yei akasika. Kana rwizi rukaoma, unongodzokera paari womuudza kuti ndimi mune program. Unonzwa akasika woti no, ngatisimukei kune Zarepati. Muripo izvo chamwari. Saka panooma bhuruku mfundisi, pane Zarepati. But ndoda kuti mucherechedze chinhu ichi. Ukatodzidza ndiMwari akatuma Elijah. Yes. Zvikanzi enda patsime Keriti. Come on. But dambudziko randinaro manje. Yeah. Elijah haana simba pamusoro perukova. Yes. Elijah haana simba pamusoro pegunguo. Come on. Ndichigere kuona vanodzidzisa shiri kuti shiri irume chingwa. Yes. Iyo ine nzara. Yes. Yoti ichi hachidyiwi ndechemunhu waMwari. Yes. Because vanodzidzisa imbwa havasati vagona kusvitsa imbwa pakuti iunze chikafu isati yazadza dumbu rayo. Kusvika munhu atoti nhamo yeumwe hairambirwi sadza, dai gungo raikudzai raiti munonyepa. Isi takafa nenzara takatakura chingwa chemunhu waMwari. But chinzwa ka shiri nedzivo rakapwa. James akunyora anoti Elijah aiva munhu sewe neni, asi akasunga denga. Mukusunga kwaita denga iye anga asingazivi kuti uchadyei. Minamato imwe yamunoita tendai Mwari kuti haidairi, nekuti dai aidaira mimi minamato yenyu imimi maidzoka futi. Saka Elijah zvaamira pamberi pamambo kuti hakuzovi nemvura kusvika ini ndataura. Ndipinzei muvhesi ndikasike ndipindewo ipapo. Ndaida ngovhunza kuti pamusoro imukoma Elijah, ko imimi muchange muchidyepi kusvika shoko raMwari rauya kwaari zvikanzi chisumuka tiende parukova Cherith. Saka anga asina key. Now verse 8 mukaerenga, because yakataura ikati simuka tiende paCherith. Verse 8 inoti shoko raJehovha rakauya zvakare zvikanzi chisumuka tiende Zarepati. But pane mashoko anondivhiringa zvikanzi naMwari kune shirikadzi yandataura nayo kare
kuti ikuchengete. Mirai, kana paine munhu anotarisirwa pasi, ishirikadzi. Saka nditenderei ndibvunze kuti sorry Mwari, mati ndiende zera path. Mati kunani? Kushirikadzi. Niko kufundira imbichana kuti shirikadzi dzaitwa sei nguva iyi. Shirikadzi kana usina mwana mukomana, murume wako afa, haukwanisi kutaura whether padare kana kuti kupi, hautauri because hauna mashoko ekutaura. Shirikadzi varume venguva iyi waiti kana aomerwa aingogona kusvika pashirikadzi oita zvaanoita, hapana aigona kururamisa mhaka nekuti haana murume. Saka Elijah ari kutumwa kushirikadzi. Kushirikadzi kunei chandinogona kuwana kana rukova rwambooma. Handizive kuti bheka riri kudenga rarapira flower here. Mashandiro aMwari anondishamisa. Kana gungu raitakura chingwa chabikwa kudenga, muri kuti kudii Mwari? Ndakafunda ndikati Zerapath zvinomborevei? Zerapath zvinoreva kuti refinery. Refinery ndo kuchigayo. Ukatora ngoda yako tikachera mugomo iro, tochera towana zvatinowana, tinozviendesa kuchigayo. Kuchigayo vanoti kumugigo, kunogigwa dombo. Kwagigwa dombo rogezwa, ropepetwa, rapepetwa, tochiwana ngoda tokudza kuti une 5 mapoints because rapepetwa. Saka Zerapath zvinoreva kuti Elijah kwawakuenda wakunopepetwa, but chichakupepeta ishirikadzi. Kana muine shirikadzi munodzaifanirwa kuti amen, nekuti ndo rusero rwaMwari runopepeta vanhu vaMwari. Saka asvika, ukaramba uchifunda, asvika zvikanzi ndokuona mukadzi ari kunhonga tsotso, zvikanzi naElijah pamusoro yambuya ndokubva asimudza musoro, zvikanzi dondipaiwo mvura. Mira, kwanzi kune nzara munguva yedrought, chinhu chinonetsa imvura. Zvikanzi dondipaiwo girazi remvura. Mukadzi ndokufunga zvikanzi okay, kana paine chinhu chisinganyimwe munhu imvura, kunyangwe iri kunetsa, kunyangwe tiri munzara. Zvikanzi ndoenda ndokumupira gotsi, zvikanzi muri kuuya nemvura, mouya nechingwa. Wakumbira mvura, it's okay, ndogona kukupa shoma iripo. Pamuri kuenda muuye nechingwa. Nzara ndemvura. Zvisikwa zvese zviri kutamburira mvura. But pamarasika mani, kana ukaita nzara, hakuzoiti nzara yehuni. Kana kuine chinhu, kuipa kwechimwe ndokuwanda kwechimwe. Saka miti yese yaoma, saka huni dzazara. Pamaifanirwa kuita mubvunzo, sei ari kunhonga tsotso? Nzara ndechikafu, kwete yehuni. Chingwa chipi chinobikwa netsotso? Saka shirikadzi itori nesemoni kuti bhudhi kuno kwamauya kuri kutonhuwa nhamo zvakanyanyisa, nekuti kana kuhuni kwacho dzitori tsotso. Zvikanzi Elijah, itai zvandataura, musatye. Panondinetsa varume. Zvikanzi ingoitai zvandataura. Shirikadzi ikati aiwa imi ndokuudzai, zvikanzi pamusoro ingwasha, tumafuta twasara mumba, neflawa yacho, netutoso twamaona twandiri kunhonga utu, kutoti tikabika ine mwana wangu tobva tadya tofa. Saka atori nesolution neconclusion zvese. Saka tsotso dziri kubika kachingwa. Handizive kuti vaizosheya sei vari 2, because dai atora matanda taiziva kuti pari kubikwa chingwa chisvinu chine kumeso, but itsotso. Saka chingwa chiroda kubikwa hachina kana kumeso, vachachidya sei vari 2. Later alone iwe waita wechitatu, but Elijah ati aiwa ichi ndechangu ndega.
imimi nemwana wenyu mazozvionera after ndadya. Asaka pari pachigayo panopepetwa munhu. Chirikadzi ikati it's okay, ndinoenda ndokuenda ndokugadzira chingwa ndokuuya nacho. Elijah ndokudeclare zvikanzi musatya. Regai ndikufundirei musatya. Musatya zvinoreva zvinhu tu. Auya uyu handimuzivi. Saka yaive tsika nekuti Mwari ataura zvikanzi enda Zidhoni. Zarephath inova yeZidhoni. MuZidhoni ndo muna baba waJezebheli mukadzi waAhabhu kuSamaria kuIsraeri. But MuZidhoni munonamatwa Bhaari. Muprista mukuru ndiEthbaal baba waJezebheli mukwadi tezvara waAhabhu. But Mwari monditi ndinohwanda munyika yemahedheni. Meti yaMwari handizivi. Mwari kana akuita nyaya dzake anokuisa pekuti iwe unofunga kuti Mwari zvaaita hazvina njere, but zvaaita akutuma kuti uende unopepetwa. Saka paanouya nechingwa Elijah anotya zvikanzi chitarisai ndokona mafuta haana kupera, flour haina kupera. Zvikanzi chibikai zvenyu nemwana ndokubika ndokona mafuta haana kupera, flour haina kupera. Vazhinji munosarira pamiracle. Miracle handiyo ine nyaya. Miracle yanga yauya kuti iratidze kuti asvika uyu munhu waMwari. Ndokugara 1 week, 2 weeks, 1 month. Bhaibheri haritauri, but rinoti kwapfuura chinguva chikomana cheshirikadzi chakarwara, charwara ndokufa. Now mukaramba muchirava vhesi ya17, mukadzi anouya nehasha kuna Elijah zvikanzi wauya kuti mhaka yangu itambanudzwe pamberi paMwari kani? Inzwa mashoko. Wauya kuti mhaka yangu irangarirwe pamberi paMwari. Elijah haana kumupindura. Zvikanzi mwana ari kupi? Ndokupuwa mwana, ndokuenda muupstairs maairara, ndokumuwaridza pamubhedha. Elijah anodzokorodza mashoko emukadzi. Zvikanzi nai Mwari, ko mazoitirei kuti chinhu ichi chiitike pamusoro pemwana uyu? Mamuroverei kuti afe? Mwari haana kupindura nekuti hamusati mataura. Adaro anochizotanga kunamata vhesi ya19 zvikanzi akati Mwari itai mwana adzoke. Ndokunamata ka1, ndokunamata ka2, kechi3 mwana ndokuti kwaku. Elijah ndokumutakura ndokuti kuna mai mwana wenyu uyu. Zvikanzi namai manje pavhesi 24 zviro kwazvo ndazviona kuti idi shoko raMwari riri pamuromo wako. Timiratira panure chirawe. Now zvinoitika ndezvekuti kana Mwari akukupepeta haatsvagiwe kuti unzwisise. Tine problem nevanhu vane miono. Semaonero angu inini hatisi kuda maonero ako. Semafungiro hatisi kudako. Mwari anoti kudii? Saka Mwari ari kuti enda Zarephath. Wasvika Zarephath ipapo ndataura neshirikadzi pati ona paasvika pashirikadzi zvandanga ndichitarisira kuti shirikadzi ida mazosvika ndandakakumirira inotosvika yoti handina zviripo. Mubvunzo wandinawo ndeyekuti konai Mwari manditumirei Zarephath iyo shirikadzi yacho isiri kundiziva. Hebrews oisa pachena kune vamwe vakagamuchira ngirosi vasina kuziva. Pane imwe minamato yawakanamata Mwari ndokupindura, but wangu wakatarisa mapinduriro ako. But Mwari anoti handisi munhu akafanana newe. Apindura ansa yako yakaenda, but panzvimbo yekupepetwa unobuda waona Mwari. Saka Elijah akaona Mwari sei? Number 1, flour haina kupera, mafuta haana kupera. Number 2, panonamatira mwana Mwari haana kumupindura pamunamato wekutanga, pamunamato wechi2, but pane wechi3. Saka shirikadzi yakaona Mwari burikidza naElijah. Elijah akaona simba raMwari pakupera kwazvo. Uchipinda muchapter 18 zvikanzi wapepetwa wakwana, chisumuka ngatidzokere Samaria. Zvikanzi tine nyaya naAhabhu, makore 3 apera, ngatidzokere. Ndokudzoka ndokupinda muchapter 18.
Elijah paanodzoka apinda muSamaria anosangana naObhadhaya. Obhadhaya anga atumwa namambo, saka vanga vatopatsana, umwe ndokuenda nemakwai, umwe ndokuenda nemakwai, chiri kutsvagwa imvura. Elijah ndokuita mahwekwe naObhadhaya. Zvikanzi zvakadini? Zvikanzi Obhadhaya, munhu waMwari, unondikwadzisa, kuri kupisa. Zvikanzi ndosaka ndatouya, enda unoudza mambo kuti ndiri pano. Obhadhaya anoti, munhu waMwari, unondigurisa musoro, nekuti mambo hapana paasina kutsvaga. Chona waimwari akamuisa kuZidhoni, kuZerapathi. Zvikanzi mambo hapana pavasina kukutsvaga vakakushaya. Saka chaiva chinangwa chaMwari kuviga Elijah munyika yevahedheni. Nekuti pakatoti kana paine nzvimbo isingazomboendwi naElijah, inzvimbo yeZerapathi, nekuti kune mahedheni. But rega tirapanurire shirikadzi iri pano. Luke 4 Jesu akutaura zvikanzi kwaive neshirikadzi zhinji muIsraeri, but hadzina kutumirwa Elijah, asi shirikadzi imwe chete yeZerapathi. Why yeZerapathi? Yaitya Mwari kunyange iri muZerapathi. Kune vanhu vari muIsraeri asi havazati vari veIsraeri. Kune vanhu vari Zerapathi asi havasi veZerapathi, ndo veIsraeri. Saka akatumirwa kushirikadzi. But pakupera kwazvo vese vari tu vakaona Mwari. Zvikanzi naObhadhaya, munhu waMwari, ndikaenda ndikadzoka, ndikasazokuwanai muri pano, Ahabhu anogura musoro. Zvikanzi aiwa, ndiri pano, enda. Ndokuenda ndokunoudza Ahabhu. Zvikanzi mutambudzi uya auya. Zvikanzi ari kopi? Zvikanzi akandimirira, ndokubva wauya. Ndokuona Elijah aripo. Chii chinoitika? Saka Elijah anongoudza Ahabhu kuti iwewe haundiudzi zvekuita, ini ndokuudza iwewe. Uri mambo, but kwauri uko kuri kure naMwari, ndiri pedyo. Saka Mwari ndiye anokuudza iwewe zvekuita. Nyange uri mambo unoudzwa zvekuita. Saka ndoda kuti muverenge verse 21 ya chapter 18. Chapter 17 ine vanhu vatatu. Chapter yese ina Elijah, ine shirikadzi nemwana wayo. But patinosvika pachapter 18, the stage is broad. Vanhu vawanda. Tave pagomo rinonzi Kameri. Nekuti Eria paaudza Ahabhu ati ngatisanganei Kameri. Saka vanosvika paKameri. Pavanosvika paKameri zvinoita sekunge Eria ari ega, asi Mwari ngaakudzwe. Vanomira naMwari havamiri voga. Unogona kuita seuri wega, asi ndoda kukudzidzisa chunhu ichi tisati tarongedza tadzokera. Kana ukamira naMwari, denga rese riri pamusoro pako. Vanogona kukufuratira vehukama, but you are in a good place. Kana uri kurutivi rwaMwari, zviri nani kuva minority ndiina Mwari wangu pane kunzi takawanda tichiwira mugomba. Saka Eria anodaidza vaprofita oti mimira yapo, iye omira uko. Ahabhu aripo akamira navaprofita vake. Eria obva achitaura verse 21. Verse 21. Zvikanzi zvino Eria akaswedera kuvanhu vose akati. Eria ndokuswedera kuvanhu akati, muchifunga mufungo muviri mucharamba muchifunga mufungo muviri kusvikira rini. Verengai verse. Kana Jehovha ari Mwari, kana Jehovha ari iye Mwari, mumutevere. chimuteverai. Kana ari Bhaari, kana ari Bhaari, mumutevere iye. ndoda kuti munzwisise zviri kutaurwa naEria panapa. Eria ari kuti muri kukamhina pamufungo muviri. Nemhaka yeiko vanhu vari pamufungo muviri? Kurutivi uku kuna Mwari wavanoziva kuti anonayisa mvura, asi kurutivi uku kuna Bhaari wavakaudzwawo kuti anonayisa mvura. Saka vari kuti zviri nani kuva pafenzi, kuitira kuti kana Mwari akanayisa mvura tongoti tiri vaMwari. Vari kuti zviri nani kuva pafenzi, kuitira kuti Bhaari akanayisa mvura tongoti tiri vaBhaari. Nemhaka yeiko vanhu vaita complication yekuti vasarudze Mwari kana Bhaari? Nekuti zviri kuita sekunge zvinogonekwa naMwari, Bhaari anozvigonawo. Saka these people want a bite from both cakes.
zvazvanga zviri panguva yaIsraeri ndo zvazviri nhasi. Vanhu vanoda kudya kwese, vakanditarisa vanoita samaKristu, asi kukupfuwira variko, kumunamato variko. They want a bite of both cherries. Vakanditarisa matai vakasunga, asi pamharadzono variko, kumunamato variko. Havashayikwi, unovawana kwese kwese. Vanhu vacho kana nguva yakuroorwa ikaita senge yanetsa, vanonobvunza vachinamata vari kwese. Zvazvanga zviri panguva yaAhabhu ndo zvazviri nhasi. Saka Eria anoti but manje haibudi metsi iyoyo. Hatikwanisi kunamata Bhaari naMwari kawani. Hazviitika kuti gumbo kana rarwadza, mota apa muri kucheka nereza muchiisa muti webhatiri, uku muri kuudza Mwari kuti gumbo riri kurwadza. Hazvibudi. Hamukwanisi kuva kwese. Ndo zviri kutaura Eria. Kana Mwari ari Mwari, munamatei. Asi kana Bhaari, saka Elijah ari kuti it's an either or situation. Kana usiri kutevera uyu, uri kutotevera uyu. Vamwe baba vakazomboti haiwa, ini ndiri pafenzi, Mwari ati kudivi kwangu ndeuku, Satani akati kudivi kwangu ndeuku. Vamwe baba vakati haiwa, ndiri pafenzi, Satani akati nefenzi ndeyangu futi. Kusasarudza Mwari, kusarudza Satani. Mwari haatsvaki vanhu vari undecided panyaya dzekunamata, vanoda kwese. Saka Eria anoti nzwisisai chinhu ichi, hatisi kuzoita maitiro iwayo, sarudzai nhasi. Chinondishamisa panyaya yese ndechekuti paita makore 3 nechidimbu, mvura haisi kunaya. Vanga vachitenda Bhaari, handi vanga vachimutenda kuti ndiye anonaisa. But makore 3 nechidimbu mvura haku. Veshona yamazuva ano vanoti mvura dhololo, hakuna mvura. Saka Mwari apa Bhaari mukana kuti zviratidzeka kuti uri Mwari. Amupo pakurwara kwegumbo renyu mhai, Mwari aipa muto yamabhatiri mukana kuti ngaumbokurapai tione. Pakurohwa nemurume kwenyu, Mwari aimbopawo miswe yejinyu nezviropa zvenhunzi mukana kuti pfuwirai katione. Pamakore 3 nechidimbu tione kuti pane zvinoitika here. Aiwa, kamaenda kunopira mudzimu kuti mvura inaye, Mwari aipa mukana. Mvura yacho iripi? Hakuna. Vana vaMwari vanondishamisa, vanonyatsokuona kuti zvinhu zvavari kushingirira hazvishandi asi havarambi. Unoramba uchizvida. Vanhu havari kunzi munoda Mwari upi, vari kushaya kuti voda Mwari upi. And yet God apa Bhaari mukana wekuti azviratidze kuti ndi Mwari. Hapana here chinhu chauri kuramba wakabatirira chakaratidzwa naMwari kuti hachishandi, nekuti variko kwese. Vane maCV anoenda zviri straight napadhoo, kozoita mamwe anoenda nekuhotera kuti vawane basa. Vari pano vanoti kana zvaoma vanodona munhenga kuti zvinhu zvifambe. Kana mwana akada nzvimbo payunivhesiti, konzi nzvimbo hapana asi yemari iripo, vanopikitika vachinamata kuti Mwari ngaawane nzvimbo mwana uyu, vobva vadonhedza futi munhenga. Vanhu ava vakafanana namaFiristia anoti tina Dhagoni Mwari wedu, tine areka yaMwari, tikazvisanganisa izvo hatitangiki. Inzwai maKristu, rima nechiedza hazvidyidzani. Munondiwa here? Kuti kunoku uri kuya ku all night, kumba pamubhedha pagumbo rekurudyi pane chibhotoro chine mvura yekuti kana wapedza kugeza unonza upukuti unojamba jamba kusvika waoma. Zvaunomwa nezvaunodya hazvimwiwi nemunhu mupenyu, but because you want a bite from both cakes, uri kuita senge unonamata wakapfeka uniform yogreen, tototi mai ava muKristu. Asi kwamunoenda dzimwe n'anga kana dzotendeuka dzinoti saka makastoma angu evanhu vanonamata vachazodii. Uriko kwese. Asi Mwari ari kuti hausati wazviona nanhasi kuti zvinhu zvako hazvishandizvi. Hausati wazviona. Ndakupa makore 3 nechidimbu kuti uzvione kuti zvinhu zvako izvi hazvishandi. Saka Eria anoti no, mune problem yekudecida. Saka regai ndikubatsirei kudecida. Toda kuti muverenge verse 27. Mune problem yekudecida. Let me help you. Mubvunzo wati kusvika rini?
toda kupindurazve kuti kana tabatsirana kudhisaidha kuti Mwari anonamatwa ndeupi, tobva tati saka zuva racho ndinhasi. Saka toda kuti tiverenge, nekuti vanhu ava vanonzi vaita aritari yavo, vasarudza nzombe yavo, vakatanga kunamata kubva mangwanani, vakanamata kusvika masikati. Masikati Eria ndo paakazotaura akati kudii. Zvino panguva yamasikati. Panguva yamasikati. Makuru Eria akavaseka. Eria ndo kuvaseka. Akati, danidzirai kwazvo. Danidzirai stereki. Ya. Zvimwe uri pakufunga. Mirai. Number 1, wenyu Mwari unofunga. Namamwe manzwi wenyu Mwari unopererwa. Number 1, zvimwe waenda kumwe. Zvimwe waenda kumwe. Wenyu Mwari imi unowaya-waya. Vanhu vakanditeerera. Bhari wenyu unodiwi. Anowaya-waya. Zvimwe wafamba rwendo. Kana wakavata hake. Saka toda kudzoka pavhesi izvi shoma nezvishoma. Dai tati nenguva taiverenga Isaiah chapter 66 vhesi ya1 inotaura kuti Mwari wekudenga, kudenga ndo chigaro, panyika ndo paanoisa tsoka. Saka uyu Mwari haaendi kumwe nekuti wakatozadza nyika. Vanhu havasi kundiwa iwe. Wavo Bhari wedombo anogona kuwanikwa mubedroom asi mukicheni hapana. Nekuti dombo rakanzi bedroom ndo riri kunetsa. Isai dombo mubedroom asi wavo Bhari kukicheni hakuna. Mwari ngaakudzwe naMwari wekudenga. Chigaro chake chiri kudenga, anoisa tsoka panyika. Wavo waMwari ari localized. Kana vasina kutoenda pasi pedombo kurwizi hazvifambi. Bhaibheri shoko raMwari rinobva rati waenda kumwe. Ukaverenga mapisarema 137 David anobvunza kuti ndingaendepi? Kupi kwandingaenda ndikakushayai? Saka wedu Mwari watinonamata, wamunofanira kusarudza nhasi, haafambi rwendo, nekuti kwawaenda uriko. Ukadzidza kunonzi pamwe uvete. Ko watinonamata unodii? Verenga mapisarema 121 vhesi ya4 inoti muchengeti waIsraeri haakotsiri kana kuvata. Mwari wamunonamata, wamunofanira kusarudza, imi muri kunetseka kusarudza pakati pamatombo naMwari wekudenga. Imi muri kunetseka kusarudza pakati pemicheka naMwari wekudenga. Imi muri kunetseka kusarudza pakati pehuku nhema naMwari wekudenga, huku chena naMwari wekudenga, guva rakadirwa doro naMwari wekudenga. Sarudzai apa, it's easy. Watiri kukutengeserai uyu haafambi rwendo havati. Saka ukadzidza uchaona kuti vanhu ava Bhari wakanga apuwa mukana akakonewa, asi vanhu ava Mwari wakataura navo. Saka mukana wavo wapfuura. Mukana wavo wapfuura. Eria anouyawo vaka yake aritari. Oti mukana wangu varume avaka aritari, oti dirai mvura, dirai zvose, isai zvamungaita. Eria wakanamata. Hapana kumbotora nguva, moto waMwari wakabva kudenga ukananzwa namatombo pakashayikwa chinhu. Ndiyeyu Mwari ari kubvunza kuti kusvikira rinhiko muine mufungo muviri? Hamuoni here kuti ndini Mwari wamunofanira kunamata? Ndini Mwari wamunofanira kunamata. Ndakazombofunda pane rimwe bhuku romwe munyori achiedza kufunga kuti but nemhaka yei vanhu vaprofita vaBhari vakatora nguva refu, ko Satani wakanga aendepi? Nekuti pakameri nyaya haizi pana Ahabhu naElijah. Nyaya ndeyaMwari naSatani. Sumudzai pfungwa dzenyu. Nyaya haisi pana Ahabhu naEriya. Nyaya ndeyaMwari naSatani. Israeri nhasi inofanira kuziva kuti Mwari ndiani. And when it's time for God to be known, God rises to the occasion. Mwari wakasimuka akanayisa moto, Israeri ikaziva Mwari. Saka ukaverenga vhesi uchidzika unobva wanzwa pakanaya moto, vakagwada pasi vose vakati aiwa Mwari wekudenga ndiye Mwari. Zvedi Mwari wekudenga ndiye Mwari. Asi mubvunzo wangu unoti chiiko chakaitika? Satani anga ari papa nekuti ndiye nyakunyengera. Chii chakaitika kuti nguva yese iyi ipere mvura moto usati wanaya? Ukaverenga munyori anoti Satani aitodawo kunayisa mheni. Oh, by the way, Bhari uya ainzi futi anoita zvemheni nemoto, but nguva yese iyi akazvikonewa. Nyangwe naSatani aitodawo kunayisa moto, asi wakazvikonewa. Nemhaka yei? Munyori anoti Mwari akaudza Satani kuti apapa chimbodzikama.
apa anofanira kuonekwa ari Mwari ndini. Inzwai vana vaMwari, kana nguva yakwana muupenyu hwenyu yekuti Mwari aonekwe, Mwari anosumuka. Asi kana tichiri nezvimwe zvimwari zvatakachengeta zvatinonamata, Mwari unopeta maoko ombopa zvimwari zvenyu mukana. Apeno kana vanizwa munazvo zvamunovimba nazvo, kana zvinhu zvakaoma, kana murume worwara, kana mai vorwara, mwana akanetsa, pane zvimwe zvamunazvo, Mwari anoti nekuti munazvo izvozvo chimbotirayai naizvozvo, kana zvazoramba muchazoona kuti Mwari ndiani. Saka Israeri yakazama mvura 3.5 years ichichemera Bhaari, Mwari akazonayisa mvura. Bhaibheri shoko raMwari rinotaura kuti Eria wakatumira shoko kuna Ahabhu akati chizvisunga chiuno muchinda, unogona kutadza kusvika kumba kwako mvura yakunaya. Ende mvura yakanaya zuva iro. Bhaibheri shoko raMwari kana ropedza nyaya pavhesi ya 39 rinobva rati vanhu vose vakati vachizviona vakawira pasi nezviso zvavo vakati Jehovha ndiye Mwari, Jehovha ndiye Mwari. Vhesi 37 Eria achinamata anoti ndinzwei Jehovha, ndinzwei kuti vanhu ava vazive kuti imi Jehovha ndimi Mwari, uye kuti ndimi makadzosa mwoyo yavo kwamuri. Nemhaka yeiko pakaita drought muIsraeri, Mwari aitsvaga mwoyo yavanhu. Nemhaka yeiko paita mwana azokanganwa kuti mai variko kumusha, Mwari ari kutsvaga mwoyo wamai. Nemhaka yeiko pazoita mwana aita senge anonoka kuroorwa, Mwari ari kutsvaga mwoyo wemwana iyeye. Dambudziko rinouya muupenyu kazhinji kacho mwoyo wemunhu awirwa nedambudziko watama pamberi paMwari. Mwari ari kutsvaga mwoyo. Musi wakazoburuka pagomo, mwoyo yavanhu vose yakanga yadzokera kuna Mwari. Ndoda kuita rukoko masikato ano nemunhu anoti Mwari ndandichinetseka kusarudza, asi ndazozviona kuti Mwari anonamatwa ndeupi. Bhaibheri shoko raMwari razviisa pachena. Kuna Mwari asingavati, kuna Mwari asingafambi rwendo, kuna Mwari asingatsumwairi, kuna Mwari asingaendi kumwe, kuna Mwari wakazadza nyika. Kudenga ramatenga ndo kune chigaro chake, pano pasi pano ndo paanogadzika tsoka dzake. Ndoda kunamata panguva ino neanoti Mwari ndibatsire, ndoda kumusarudza Jesu akadaro ngaasumuke netsoka dzake tive nenguva yakunamata. Pamuchinjiko pane upenyu, iye Jesu ati ndetarise, o pasine pfuma ndezvenhando, pamberi ndo nazvakanaka, munewo penyomoko taresa muchenjeko, upenyu wakanaka tarisa ka. Ndoda kuextenda kou izvi ndichitsvaka anoti ndoda kumusarudza nerubhabhatidzo Jesu. Aripo anoti ini ndoda kubhabhatidzwa. Ndanga ndisati ndasimbisa sarudzo iyi nenzira iyi. Ndoda kusimbisa sarudzo yangu yaKristu asingavati, anogara akanditarira nguva dzose. Ndoda kumutevera, ndoda kusimbisa sarudzo yangu nerubhabhatidzo. Vakadaro simudzai maoko enyu tiwane nguva yakunamata. Ndiri kuona ruoko apo. Mwari akuropafadzei tete. God bless you, God bless you. Ma-elders muri kupi? Ndoda mugamuchire vana vaMwari vachifamba vachiuya kuno mberi. Sumukai, musanyara vana vaMwari, sumukai mufambe muuye kuno mberi. Vanoti toda kubhabhatidzwa, uyai tipeiwo kanziyo mbichana. Vanoti toda kubhabhatidzwa, gamuchirai vana vaMwari, gamuchirai vana vaMwari. Tichiimbirwa nhasi ndo zuva racho. Bhaibheri shoko raMwari riri kuti kusvika rinhi. Kusvika rinhi uine mufungo muviri. Hausi kumuona here Mwari uyu akakufira pamuchinjikwa? Mwari wakakuda akadeura ropa kuitira iwe. Woramba uchiva undecided padombo naMwari, pamvura naMwari, pazvinhu zvemidzimu naMwari kusvika rinhi. Nhasi ndo zuva racho. Nhasi ndo zuva racho. Apo ndakamotarisa Jesu, akanyemwerera. Kuimba kudai kukupai mukana vana vaMwari. Takuda kuti tive nenguva yakunamata. Iwe uri kuti Mwari ndoda kusarudzai masikati ano pachena, rutende rwevanhu uchiona
ndoda kubhabhatidzwa nditange kufamba naMwari mukati meupenyu nemunhoroondo. Ndowatakamirira kuti ufambe tive nenguva yakunamata. Kana uripo akadaro, chinonzi rubhabhatidzo, kunyudzwa mumvura kamwe chete nekubuda, zvichiparidza kutanga upenyu naKristu, zvichiparidza kuti unotenda kuti Kristu akafa akamuka. Saka kana paine munhu akadaro famba takakumirira. Zvaiswa pachena, n'anga dzenyika ino hadzikwanisi hadzikupiri kuponesa. Vaprofita venhema nyika ino havakupiri kuponesa. Kuponeswa kuri muna Jesu. Saka uri kutoda kumusarudza Jesu uyu masikati machena. Famba tive nenguva yakunamata. Uri kutoda kumusarudza masikati machena. Famba tive nenguva yakunamata. Akuda kutonamata. Famba hanzvadzi yangu, fambai mukoma vangu, fambai sekuru, fambai tete Mwari akuitire zvakanaka. Uri kuti inini I want to be baptized. Ndoda kusarudza Kristu pachena ndifambe naye mukati meupenyu hwangu. Kana uripo wakadaro famba tive nenguva yakunamata. Zvai vana vaMwari, ndoda kuti nditaure chinhu ichi. Fundisi vataura vakatiko pane ubatwa hunoitwa mukati meupenyu zvekuti vanhu vanosanganisa, vosanganisa Mwari, vosanganisa zvechivanhu, vosanganisa zvemaprofita enhema. Mwari pakadaro anoti ombomira oti chimboshandisai zvamuri kuita, kana zvaramba muchandisarudza. Iwo uri kuti no, pane nyaya dzandinadzo, kubhabhatidzwa wakabhabhatidzwa, but pane tumwe tunhu twawakazonotorana natwo twauinatwo. Saka zvinhu zviri kuita sekuti hazvisi kufamba. Mwari ari kuti handipindi mupurogiramu idzi nekuti ione zvauinazvo. Uri kuti Mwari ndibatsirei nhasi, ndozuva racho rekuponeswa. Kana paine munhu akadaro, ndoda kuti patinoimbirwa, famba uye tive nenguva yakunamata. Tisiye kana pane zvinofanira kupiswa, tisiye tazvipisa. Kana pane zvinofanira kusiya zvaraswa, tisiye tazvirasa. Saka uri kuti nhasi ndozuva racho Mwari, tiripo pagomo rekameri. Mwari aisa pachena, kana Jehovha ari Mwari zvisarudzirei, asi kana Bhaari ari Mwari chingogarai muri kurutivi rwaBhaari, asi musasanganisa Bhaari naMwari. Saka uri kuti Mwari ndakusarudzai pachena, nhasi ndozuva racho, ini ndinetwa ndinato, mvura ndakapinda, but ndiri kusanganisa, ndoda kuti ndiponeswe. Paine munhu akadaro chaimbisirwa muchifamba muchiuya nevamwe vari kutoda kubhabhatidzwa, ndo mukana wacho wokutoponeswa, ndo mukana wacho wokuponeswa. Saka kana uri pahama yangu, wadiwa famba tawa nenguva yakunamata. Zvimwe zvacho wakatozvipiwa hako asi haunzwisisi zvinombofamba sei, but undoda kusiya izvi, ndisarudze Jesu saishe namuponesi. Vamwe vana zviri kuramba kufamba muupenyu nemhaka yezvakabatwa navabereki. Vamwe vana michato iri kuramba kufamba nemhaka yezvakabatwa navabereki. But muri kuti Mwari nhasi uno ndozuva racho, tibatsirei tisunungurewo nekudzikinura vana vedu. Kana pane vanhu vakadaro, fambai tive nenguva yakunamata. Jehovha Mwari ndiye anoponesa. Hakuna zvimwe zvikiribiri zvingaitwa zvingachengetedza muchato wako. Hakuna zvimwe zvikiribiri zvingaitwa zvingachengetedza mabasa edu. Jehovha oga ndiye anochengeta. Saka uri kuti Mwari masikati ano machena, ini ndoda kukusarudzai saishe namuponesi. Kana wakadaro, mufundisi achatinamatira. Kana wakadaro unofamba, abo mufundisi vachatinamatira. Iyi stanza ichingopera iyi, takutopinda munguva yekunamata. Uri kuti Mwari ndibatsirei, hana yako kunzwa ichikuudza kuti ini nhasi ndozuva racho. Iyi stanza ichingopera iyi, teta kutopinda mukunamata. Kana uri pahama yangu,
Famba twende kwa kuna mati. Famba twende kwa kuna mati. Kuna baba wedu wari kumusoro kudenga panguva dzino dzemasikati. Tinotenda mubvunzo uyu wakambobvunzwa kare kusvikira rinhiko. Uye nhasi wabvunzwawo kwatiri kusvikira rinhiko. Tinotenda nekutizivisa kuti nhasi ndo zuva racho rekusarudza Kristu samuponesi wedu. Takaedza zvizhinji, takabata zvizhinji, zvakashaya basa. Musuyu zvakabuda pachena kuti Bhaari haasi Mwari, asi Mwari ndiMwari. Tinodzoka kwamuri Mwari, nekuti ndimi musiki wedenga nenyika, ndimi makatisika. Tinotenda tenziko zowarini musati masvika, moyo yedu yaneta nekungumirira, yowarini yonguwa inopenya kwazvo, kupenya kwembirine kuonekwa kwenyu, kozowarini tenzi mubude kumusha, matononoka tenzi vamwe vadzokera, tenzi vatendi venyu vazara nezvivi, vashoma vakamira murufaro rwenyu, mutsanyi vakarara, chemanyi vamuke, vanoyeranga vati tenzi aswedera, mwenje yenu ivute, zviuno zvisungwe, vese vagadzirire kumuona tenzi, mutsanyi vakarara, chemanyi vamuke, tenzi aswedera, mwenje yenu ivute, zviuno zvisungwe, vese vagadzirire kumuona tenzi, vese vagadzirire